Atize maoko kativhure dare. Adzimai vangu havagezi. 1 2 amana teerera 2 adzimai vangu mbatya dzangu vakaramba kundiwachira. 3 chimwe chi. Adzimai vangu havandibikire chikafu. 4 chimwe chi. Adzimai vangu vanondituka inini murume. 5 chimwe chi. Adzimai vangu vakatuka vabereki vangu. 6 chimwe chi. Funga ndomboperera ipapo kandisho. Kazi asingagezi kamutira natatu. Anotatsika zvakaita amai pavagere apa kugeza kurudzwai kugeza miri wako unofanira kuti ndisangane nawo. Ndoona kubva pamada kuti tidzokere kumba tinogara zvakanaka nokutengerwa chikafu mumba. Murume wangu asi kutenga chikafu uye sipo handina sipo yekuachisa, handina sipo yekugezesa. Ndofunga makatuma nhume kumba yakauya ikatarisa mumba musina kana chikafu. Akaenda ndiye mwezi kwa mchinda wachimeo aiwa chii Zoda dzinobatwa neno tikana panguva tisina chinhu kana chapera kasinouma. Aiwa zvopera because woni zvinhu zvakatuta. Kuratidzwa zvakatuta. Tati zvakatuta. Chandikatuta. Ukatengesa chipo kucheza. Ani yakutoka muno. Saka ndakatodzora chipake. Chiri ku kumba ndakatosika kune 6 netuma paketi chakasara kwana. mama chipo. Chipake chakauya nezuro. Nezuro. Azotoda kudai. Anga azota abantu. Ayo mafuta. Aizo ifuti. Uye nemashoko ari kutaura pamusoro. Musina ufu. Ugara kodi. Mugara mezi. Ndingati kugara ti. Mugara mezi. Mwana we. Mugara mezi. Aurara kumba. Aurara kumba. Improve life yako shamba. Awazo. Iwe kai. Iwe. Unetindora zile. Mukadzi atengiwe. Ngakutompa baba. Ngakutompa baba. Tuendekere musha yani, ungado pani. Airi pani. Ekupani. Kwa mukadzi. Manzira ndakazvinda. Yanzo kuti pamukadzi munge wani. Mbe Ndomati nemudzi mbiri dzekare. Ngatidze chipa mukadzi tendora zibhadhara. Anotenga chikafu. Mpe izvozvo.
tukubvisa pamari yedu isusu next dare turakuona uchibhadhara mari nongazva kuti iwe asikakuroza ne mashoko anotibata nekutotibata izvezvizvi umoyo ndoona ndopanda kunyatsoona kuti kupfidza kwaari kutaura wokutangira papi ipapa nekuti takasvika kupa matumanhume vanhu vachingotapira gotsi vaenda takasara takashaudwa akatiti anzi ndini vabereki vako kutazira basa rese kudare vanzi uchakaurira izvozvo watowapfidzeri iwo wakaita zvokutamba nekuisa chiketuro dati chakuisa chiketuro uzinzwe dati chakuisa chiketuro patikabva pamba mupurisa wamukatuma anondipupurirawo mupurisa unozvara kutaura asisipo wazvinzwa ndatichimira zvakuita izvozvo iwe kai next week yane mari yedu yakakwana asi tokutamba newe chichiwa $10 somuka wesewo neri hanzvadzi yako iweizotete anokuigira 60 yasara neri hanzvadzi yako unonzwa sei asi kana ndobabatei chite kuti chipitei kana ukaita 1 year unozwa kunyunukira 1 year uchidzidza munhu wako uri kuona kuti nhasi mangwana matutorana ana basa anomboti rumbo anokurarama necross pollination kuti vana ivavo mutukire pinzi yamari yewe futi unotenga chikafu tenga chikafu chomukadzi tenga chikafu usatuke mukadzi handisi kutombotora inini mashoko autotaura kani ndakatotupa ende zvaiwa zvizwa zvinotaura here ndikuzinza chakamira sungai tokuona msa 16 wene mari yedu msa 16 zvare kana kushungurudza gara pamba iwo inini ndotoswera ndiri kugadhima ndirega ndoyanjipinda mumba but madzimai angu akanditiza tipeya mai chii izvozvo saka nelist yati ndinoda kuona asi kana imba iyi haidu makatoita softers ndakatoona madzimai ekudhero makaita softers zvoda kuti usimbe simbe so zvakuita izvozvo mirira maraitsi ako wakutokodzikana achikokona kudzikisa musodzi kamujaidza nemuchema uyu akatokustada kuti muchema chagara musodzi padako aiwa mukadzi wakainaye musiro tichimuona pamuda inoasiriwe kuna iye chete mukadzi ariko asati okusaida mashoko arikutaura kutomira kuti anzi kana tichinge tagona kusunguka salistimira wakabata mumbengani kuimeru rekaripa mukadzi wako saka kusina munhu mo makapuwa amai makaona mombenyu dzakaenda orati aiona list anozotizanezva ndinochiita mukadzi wako chiita mukadzi wako kudai aiwa ndapedza newe sumuka unoza sei kupara dambudziko ndopaki saka kuti ndichiwananapo kuti chewanekukutanzi panotsidzo chaizvo nemaitiro anenge achiita zvinhu kumba neshungu ndinadzo izvozvo ndikutotengesawo zvinhu zvokuti tiwane mari kuti tikadzisomumba ndikudza chamai zvinoramba zvikudhurira uchifamba uchitedza kumira mukadzi wako zvichakudhurira zvazvaona tokuda kuona msa 16 kuti hatimire usikawane unhu hwakanaka enda zvako as long as umwana kwako uchichiti ungandomutunga kumwe kunyika chisunga nekugara zvakanaka enda nemukadzi wako zvakanaka takuti kubatsira kuchingira mukadzi wako kuti $10 ndiyedu kai Nakare.